mbudzi dzawo mbudzi dzinotomhanya dzichita chitupino muwaya ndatoa nemazuva ndichimbodzinga dziri maareas ekumba izvezvi zvadzichatambira maareas ekumba dzakutambira muchiomundo mairi mamadzibaba ndo madzakutovhura dzichitovhurwa dzinenge dzichitopinda mukati umu saka ini time dzandakadzika kundomwisa mombe imbwa ndanadzo iva ndaambuka saka ndakangozonzwawo mbwa yangu mbudzi yadini mbudzi yarumwa seri payakarumirwa mbudzi yacho haina kunzi yakarumirwa kunze yakatorumirwa mukati muwaya kandi ndozvaari kutaura saka iwe hauna kuziva kwakangoine imbwa dzako number 1 wakatozongonzwawo number 2 dzakutochema handi zvichirwa kuti hauna uchapupu hwekuziva kuti mbudzi yanga iri muwaya menyu here kana kuti yanga iri kuwaya iko asi yanga itorimo ndakazotosvikapo mbudzi irimo mukati zvakarumirwa uyu arikuta kuti imbwa dzenyu dzakapinda muyadhi mavo ndokudzingirira mbudzi saka iwe wakangosiri kuti tauro wakanga usingazivi kunembwa saka uyu arikuta kuti inini mbudzi dzangu dzadziri muyadhi wedu izvo zvekuti hanzi dzinosombopinda padzinosombopinda pacho munodii kudzibata madzibata mavabhadharisa kupinda kuyadhi kwenyu so that isu hatiyeki nekuti kuti hanzi dzinosombopinda hatitetauri nekuti chino chinosombodii pachakasombopinda pacho wakadii kuchibata wakavataura kuti ripai ivo vauraya mbudzi yavo zvasi vauri kuti ripai mbudzi yavo nyaya yandiri kuona apa yanga isiri yekuti mbudzi yakafa yakarumwa panga pasina argument yabuda pavalue yembudzi mbudzi yaita 700 ndo zvisina kuwirirana newavo asi zvekuti wapa mbudzi zvekurimirana wega dai mbudzi isina kuita 700 yaingadai isina kuyapo saka apa pakuda kuti pabude kuti mbudzi yavo vari kuivhalira 700 yasei pamwe ibridzi ravakanotora kuamerica ravakauya naro kana kuti chii chiri kuita kuti wati mbudzi yedu turaubhadharwa 700 because awa mbudzi dzavainadzo wakatova ofota endai kudala munosarudza mbudzi inoreplesa mbudzi ye but awa vari kuti bridzi redu ratina ndo panenge pane nyaya papayment otherwise pamhosva kuramba mhosva hamuna kuramba nekuti wataura ndozvaari kutaura takuzviisa in simple terms hauna kuramba kuti makapara mhosva nekuti makatotaura kuti uya utore mbudzi kui kudanga kuti asi pamaramba pamari imimi muruda kubhadharwa nembudzi here kana nemari so akwanisa unotenga mbudzi rudzi rwembudzi yedu hamuna problem asi kana vasingakwanisi unoitenga vanopa mari rinotengwa kupi rudzi rwenyu handizivi tinowanika kubhati vamanya vanoti vanoziva kwadzinowanika bwedzi takazviimpota kubva kunamibia saka i-cross I mean not cross import breed dziri kuuya mazimbudzi mazonga aya anobva kuna Namibia maneighbors angu ndotodziziva ndizvozvo mbudzi dzava nespecial breed ungaroona rinenge riri zimbudzi pavalue manje ma700 maybe a bit too much mbudzi dziri kudhurisisa muno dzemaimpoti dzine dziri pamari maybe 500 okay saka toti waramanya uyu anofanira kubhadhara $500 dare rana kuti no 700 maybe a bit too much kubhadhara $500 yembudzi unoibhadhara rini ndine pakupokana nakoma nekuti mumbo kuti mbudzi ndiyakabva iri pachangwa ndina
nekuti maonere mbudzi dzavanochengeta pamba pavo kune idzodzo kune dzisiri idzo dzakasangana. Saka pendakatotaura mabhaurubodooza kuti even kakaiwacho dzakatomubvunza mbudzi aicho yanomwe yakaiteseswa dzakafanana nedzedu ndizvo iniwo ndichiona ndinoitawo zvezvipfuyo mbudzi dzavari kutaura kuti idzo dzakatomwa makana ari yayi takadzikona ungogera takadziona kuti kunamibia kwakutaura mupurazi kuti unotanga kusvika gweri nekumvumawo takadziwana ini dzaitodhura dzaita ma250 300 dzaitodhura dzacho handiti toenda panyaya yekuti kana topinda pangu ndizibati ndizvo tiwagarisana handi kuti dzoguma kupinda nhasi iwo kana akapera iwewe usaite tsitsi inini mangu mupurazi waizviita wakapinza mupurazi mangu ndinotobata kana iri dzapinda dziri mombe ndinototabhuya kana nembudzi 2-3 nekuti handina tsitsi saka imimo dzapinda menyu bata iye uyu manyara akapinza mupurazi mangu mbudzi ndakakubatira ingani 6 dzapinda ndokundodya kumunda kwangu ndikamubatira idzo mbudzi dzacho idzodzo 6 handiti nekuti abrisha chii. Saka iwo kana wayeka wakazodzipinza makubatawo yotemawo kuti unoda kuripirwa zvakati nekuti iwo ruta kuti dzinoita ma300 but achada kosi yekundoitenga nekudzoka. That's why tiri kuti 500 inoita kuti azondotenge mbudzi yake achidini oro iwewo unoenda undoitenga chi 300 yacho which will use cost iyo 200 yacho yengoenda nekudzoka uchindodi uchiuya nayo banditi. Saka izvo zvekuti hanzi dzawo dzinombopinda muyadhi medu siyana nazvo padzinopinda bata wabata wouya kudare dare rodi rotonga sezvaakaita kuti dzakatombopinda kupurazi kwangu dzikagera chibage changu chese ndikamutaura kuti raini ndandichawanawo yield yakati. So hazvina kuti neighbor it's good neighbor mukapanana maboundaries munogara zvakanaka but mukati hanzika zvinomboya uku zvinomboya mangwani unorwadziswa then woregera kudii kuti uyege munhu ati oramba ari careless saka ndizvozvo mari iyi inofanira kubhadharwa tokupa 1 month to pay. handikwanisi kuibhadhara zvinhu zvakatongomawo mazuva ano hapana zvirikuitika handode zvifuyo hauna mombe haana mombe imhosva iyo takupa 1 month to pay. Failure to do that wakomana ungana wakuuya anozotora dzawanda nekuti wanenge wakundoita basa 1 month to pay. Alright, nekusagutsikana kwako hakuna asi isusu kugutsikana taakukupa 1 week to pay kuita kuti ukasike kugutsikana 1 week to pay so that ugutsikane kuti watongwa haudi kutongeka 1 week to pay kuti maitikira azvo nevhari yazvo handisikuira. Okay. Saka unobvisa $20 wopuwa judgment na clerk wangu ende buku ndo ratiri kusenzesa iri 1 hope waisa 1 week to pay so that azopuwa arounded up you so that 1 week itaita basa. Alright, usakabvisa chibva imanyora ipapo wachatorwa mombe yemakosi. Paipa kunotorwa mombe 1 yekuripira 500 nemombe 1 yemakosi asakabvisa within the week. Okay,
makosi ako ekumunza mudare taaita factor mu $500 yaachakuibhadhara iyo ngoma taisa makosi emasamu right chisuka imene pane mataundi ndi mari yedu yachaya nayo kumba kwedera anounza kudare dare ronyora kuti abhadhara mozotorera kudare within the week mapinda zvinezvi awachibuda pino munyaya